Pane chitiko chinoshamisa chataona kuti aiwa the Sabc chairman His Excellency President Mnangagwa nomutungamiri wenyika yeZimbabwe ane achithreatenewa chikondemewa pamusoro pechitiko chinooneka kuti aiwa most of the parents aiwa vanoonekwa muzora nezuro vachimanya-manya vari mubishi kuti aiwa vaita kuti vana vavo vaende kuchikoro vari prepared vane zvakarongeka, but kunoonekwa kuti aiwa there's a high school student ari in custody aiwa akakepchwa nethe regime asina mhosva yaakaita, and on top of that she is a candidate. Sanambira masvika mudanyo panapa nodobva subscribe like turn on the bell icon. Tipina panapa pahendo the mayor vanyara vachiti most parents and guardians have been busy the past week with the back to school errands, looking forward to yet another chapter of their child's educational journey. Nicole Chabatasi family have been denied the opportunity because she is a 16-year-old innocent prisoner at Nelson Chamisa. Tuona panapa vari vachitega vachiti aiwa this student omuri kuona muvideo uyu ari kunzi aiwa maparents ake akadhinayiwa kuti vaitawo the same zviri kuita mamwe maparents. Noda kuti this 16-year-old student ari kunzi aiwa ndiye aida kustopa the Sabc summit, ndiye ari kunzi ndo vanhu vacho vari kunzi vane makore ari eligible kuti vapinde mujere, achionekwa kunzi haana kana mhosva yakaita vamwe chete nevamwe vakakepchiwa hapana kana mhosva yavakapara, but onekwa kuti on top of that pane vamwe vakuru vakabatiwa. This child ane 16 years ari kuonekwa ane vamwe imomo muusungwa, zvaonekwa kuti aiwa nyange chairmanship wacho unotobva watova discredited. Vanhu vachiti aiwa chii chakadai so mutungamiri leader akaita sei aiwa asinganyari kana asina tsitsi pamusoro aiwa pema-students and ma-candidates. Kutidze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Haiwa pinda comment section yedu, musano subscribe or like and turn on the